right zvinopisa zvinenge zvichitenderera masocial media ndo nyaya dzatinounza paBombshell television. Ndosaka tichikurudzirana kuti kana uri munyowani uchingosvika uchangotibata usubscribe kuitira kuti patinongouploada chinge chichipisa sechandauya nacho nhasi chinongogara chasvika kwauri, chinongogara wasendera message neYouTube kuti ayo Bombshell television mukomana ane zvaakanda. So kana uri munyowani ndikuchingamidza nemaoko maviri ndichiti undokumbirisawo kuti ulike video rionekwe newakawanda, ritenderere YouTube iri komende mavideos edu aonekwe newakawanda, mosharewo kumaplatforms ese amunokwanisa kunge muchishare kuti vanhuwo vaone, vanhu vadzidze pamwe pacho nekungwadzwa nekusurukirwawo, because tounza nyaya dzakasiyana siyana dzinosuwisa, dzinobatanidza ukama nedzinoputsa tinenge tingodziunza pano inhawa yebenzi. Saka unongotakurawo zvakawanda. So ndisandanyanya kupedza nguva, rega ndipinde munyaya yangu zvizere. Nyaya yakamira yakadai so, ndofunga mukuona kuti mukomana ari apapo ndiMujaya Holy 10. Ndofunga recently tatine manudzi aitenderera amaititi, but tisati tatombopedza kutaura nezvemanudzi amaititi. Holy 10 avha aburisirwawo ake right now, asati aziva source raburitsa, but ndofunga muri kuona kuti aiwa aya manudzi zvekuti video arikwanisa haro kunge tichiburitsika pano paYouTube, but masini ese tetinawo tiriwanguva zvinenge zvitendera paintaneti ndo zvinhu zvatomhanya nazvo mafans edu kuti aone vazive vaupdateke, kwete zvekuti vanozozviona kumamwe machannels, because channel yedu ndo channel iri kupisa zvamanje manje, ndo machannel manyama last ari kungoita se ari kuunza zvinenge zvichipisa, ari kungounza zvinenge zvichitendera. So nyaya ndeyekuti tell us what you think in the comment section, because vamwe vari kuti ahasi, but maonero andaitawo hangu akuti ange ndiye, but andikwanisa kunge ndichipa suggestion kana ndichipa judgment. Ndasiyira imi mafans mucomment section hande tinotaura nezvayo. Thanks for watching this video. Thank you. I love you.